Pamuno imba giroria, gabe giroria matibaba. Sipine juhoye, sibi sibi wewe. Pamuno imba giroria, gabe giroria matibaba. Sipine juhoye, sibi sibi wewe. Tomara bapugama pamaso wea. Bazi mai getu. Life ya mare mera vedu wea. Bazi mai vero. Wanoda uzi wazi no dauro ane denga. Kroko na chikombera. Azi kupe chanzi ya kuwa nyenga. Sibi sibi wewe. Pamuno imba giroria. Gabe giroria matibaba. Ndimi zako bazi njarira. Ngatibete kwa mwari matibaba. Sibi nejiwoye. Sibi sibi wewe. Ndimi zako bazi njarira. Ngatibete kwa mwari matibaba. Tamara bapugama pamaso wea. Mazi mai geturudi. Life ya mare mera vedu wea. Mazi mai vero. Wanoda uzi wazi no dauro ane denga. Kroko na chikombera. Azi kupe chanzi ya kuwa nyenga. Sibi sibi wewe. Oda oda kana ibaba, amungo pinde mba muno msezu nonzi muriku pinda mba maase kuruvienyo. Muno tonoka ka mba muno. Nice vineji, unashua ire kutungani laiso, ye? Yeah? Ukuona chi mfesu wangu, ina anti supporters sinanjigere. Saka kana usina nyaya wa inga panapa, soka zako nefu nga zuri sani tuoni. Famba famba, ukutoni kanganisa so, ndrukuda kuenda kukira waini. Siana nyaya zako zisina sound izu, endeo pachukwa dugu zako tindukutara nijei. Saka usanya wedele kuzunga ira nditika. Unashura iwe, unati ndakaenda kunganga, kwa iwe wakaende epi, wakaende kufoje ereko waka zoka wa kuklema so erangure makore, ye? Yeah? Iwe, ikira wa ibe onotaware yoyoyo, teza tino zeku tiyo wakaenda kunganga, kutu gwene kuprofit. Wangu, azunapasa iso zozu, unashua ereko da kundurosa ne meni iwewe. Mayanzi, ndakanga ndisingade kukurovesa ini, dainda ida kukurovesa na yoka, ndainga dainda kukurovesa white number wakuita mapisi 16 iwewe, ende face yako ya isara yaka design wane meni. Saka ndepi yoyoyo, ya waida kuiti. Inzweka baba makaru. Iyeye ya ivanzu visa cheti. Yezu nuguna kuitika makada kutorera bangwe vanu chingwa chaba pa murumu. Full stop. Ndichiva pano ndrukenda kusowe, and I'm gonna telling them kuti yo wakarom. Ende iwayo ndo oma shoku au chaba wape zisara kutawara panyika panapa. Nekuti ndichava nda kugowesa. Nai jeji garo, kubva marama makango stiga udaro asima kumwa mapamba hili. Atiri kunzoti mageto yudri aru kwa tisa, omwa mutu kuita wechembele kwa chii ya kabika mabu ya kamwa mutu. Saka ukatarazi ni 50 pangua wani, dofandira kubata chibi manji. Maka stike iko. Iwoyo ndo mfunzo ulipa ground. Saka face it please. Dipindire ya ndidisho kuituwa benzi gaini. Saka kana ndisina kutangwa ndinotara chakaita se. Chinu wani chando zia paori baby. Kana wakatamwa unotara chinjiri straight. So tell me wakatamwe. Ende iwayo ndo oma shoku au chapa wape zisara kutawara panyika panapu. Nekuti ndichapa nda kugowesa. Ama kuikui wena timu ya kabayo. Ndaka manyama karimu apu. Ha iyoyo it's a story for another day. Just tell me kuti wakatsamwa achii. Saka ndomuudze rap. Ndiudze sha, ndosaka ndiri pano, chii chiri kuitika. Ipapa hamunyebe Daddy Croco. Even up to now ndiri kutya seine instant iyo yakaitika. Saka mama afungei Daddy Croco. Ha, apa option chai chaka atina. Asi kuti titongodzokera teseka kuna Sibinechi, sesowe, tingunokumbira regere kuti iye adzoke kusowe. Then inini hanguka. Zingina kutombozi kira kumakaru kwa nguku. Haa, don't worry baby. Plani kuku chengetaka, hae mbofa yaka pera. Plus inina hanibu kufoso uchika makaru. Kwa ndo zati yu hauma like. Ya, mawani ndo maziwa inini. Kwe take next doka, mawani ekurevesa chayo ndo maketu. Haa, zwechechi zwanesha izu. Kunga ite chechi yaka daru hiri. Iwe, kana uchiti zwechechi zarampa, urukumbo revei. Kana zvechechi zvanetsa endaka kuzvigure kwacho. Ha kana ini kuzvigura ndingaende sha. Tofanira kutoita kuti Daddy Sibi vadzoke. Hatina kana imwe option. Ndingaende kuzvigure inini sho. Hanzi chigure chakakurova mupama ronda raunoita ropora after 12 years.
Haiwe, andikwate chigure inini neva. Chaka mboda iso kakumpare ukurimwe guri. Izwe zvuda utonye paso. Inzwaka, mazuwe wayo ndaite ngendiri Babilani zvangu pambare apu. Ndite ngendiri chef chef waizia. So zvakabva zvazoitika ka, zvigure izvozvo zvakabva zvavaona vamwe amai murengu umo. Padhuze nepa okay, zvakabva zvavabvutira kamwana kacheche. Nebrera ravenge vakatakura mbva zvatanga kutiza kwaibata. Ko zvaiitirwe izvozvo? Iyo kaya kuti zvikatora mwana wako, unofanira kuzvitera wozvipa mari. Ambuya ivava havana kuzvitera. Vakabva vananga zvokumatapi kuno reporter. Gaya masajeni ese aive ipapa akabva akwata. Saka wakabva waita sei? Yakazonetsazve. Kudai nekudai, mamwewo maspecial constable akange arimo, aye amunoshedzo kuti manebhaudu aivemowo. Vakatotangawo kutya futi. Apa ininika, ndini ndaitova munya pakati pavo. Kureva kuti ndini ndaive ngonjo-ngonjo. Bhebhi kana ndichireva kuti ngonjo-ngonjo ndo rengi yacho iri pamusoro pasajeni. Iweweka, ko gondo harishaye ndo ipi koyoyo? Ndo gondo harishaye manje, ndo kunoperera masipotsi ese, ukaona mazidhara ese ane mazitumbo aye ari mapurisa, ndo anonzi ana gondo harishaye manje, waibata. Bva waita sei? Saka ndakatobva ndatongonzi general wechikumbiri. Ndimika makutongobaya, ndakabva ndatongobaya kumupanda wacho kuna mukuvisi. Gaya ndakati ndichinosvika pai, ndakabva ndoona zvigure zviri bhizi kudya huku iya, zvichitopa hazvo kamwana supu. Wena gaya, apa zvinonyepera vanhu kuti yeye tinodya iri mpishi nyama yehuku. Ndakabva ndangopa hwani chacho bhutsu, zvichinovira uko uchibva charutsa musoro wehuku wakadaro gaya. Nai asikana Febi, makatogara yenyu nemurasi wemupanje mupanje kunge kunze kusina nhamo. Hede, konai vechikombera, mapfekero rudzi kwaunoti tiraya. Wagomning na watoki here? Ha? Kotoki ndia itasei na iwe? Ndiye kaa kufeka zvese zvese mazwano. Anyway asikana Febi, taronga seso here seo titiendi to kumbira mazoba sivinichi. Kuti adzoke kumasowe, na kuti shurare musowe Friday rieka, iwo ninge uva kuna mwari chete. Amuzono here na asikana. Saka amusu kukwache here na asikana. Kukwache iko na asikana. Kukwache aka kutimaka bejira bizari ne maudu. Zungu too much. Manje hawa paiwe zidusha wakatengesa hako firiji, wakava watenga hako kula boxi, ha ha ha. Ukuse gaga, remember iwewe kumakaru kwa uruku, takutoku visa nekutu we need money, tiritese pa mawana ya kana mazugara. Iwe, ina ndinaka na chunu wani chinotombo ndineza, si bea kato vakara achindiketa saka atombo ufaka ndivarira hake panze zvekudaro. Namo ino tori neme ana gamuchirai, mno jamba kubva pane wani murume mchenda panomwe murume, muriwe manga manga mese muri 2 foot. Hafu tseke, iwe tiri kutora nyaye kuno kumbira simneji, kuti adzoke kumasowe, iwe ndopa kuti siga siga nene nzenzi yako yoyo. Manje no kuti namo itori neme ime ana gribit, unoti wakatengira muno chicken in 3 months, zopera uchungo muti ya inaka kachicken in yangu. Haa, problemi yenyuka ya mimi wakazi vatema. Amutarise rudo pavarume munongoda chero munhu zvake ane mari kuti akuchengete ndosaka makapusa mugone kuzvishandira murungu anoenda kuchikoro woita mari then ozotsvaga basa. Anyway, nyaya yekwa CB yamataura endai mega kana maona zvanetsa endai nanambuya venyu ina handisi kubaya. Kaye kayeka, kanonyengerera kakabva pandakaita accident ndichiri mupurisa saka handina kana munhu wani wandotombonyengerera pano panyika. Iwe CK, ndacha hapana ari kusara pano, simuka tuona ande. Pakadiru, pakatudi maperu, jiri ya unga iti nje mariliru. Panenge waka pangiru, nyato darizai una maitiru. Mfanye peru e makiru, luwe fitoni ya kabuda mweru. Apa, so manje manje ka, biti tzee zaka zoka. Nuda kuzirati za kutu nina nisue 2 cents. Anto fanera kubuda mari kutu nitegele paso iri. Ni ista ya pura hii. Nukutoda mari. Ende apaka, nakuda kutuwa gamukazi manje. Sana gamuchira hizi kaisu. Andichadu, nakutoda kutu iye getu nje wachoka. Au ya chore juzi rakira haka kangano. Ndikuti nikaritarisi, nukusha ya rugani. Akunda fire brigade, daviri sadan, daviri sadan. Penga kuri zirwe peru, mbuzaka nagazo divasiye wakadiru. Pakatudi maperu, jiri ya unga iti nje maririru. Panenge waka pangiru, nyato darizai una maitiru. Mzanye peru e mageru, luwe fitoni ya kabuda mageru. Akutungurira waka kupaga.
peace. Pungwa dzavo dzinenge dzevana vekirishi. Ngavapinde mudungwe vaende kusibheshi. Tengira veimchi, tarisa padishi. Panongogwawo tativa dzokurudza. Tine naro kunge mukuru kuza. Handivaizei pachine kukabneza. Ndiri munyasha yemuna ebeneza. Ndorarama upenyu wakatsanangurwa. Vavenge vachirara vari mumakuva. Muzvibate mukawana nguva. Hamuna bonus kuza muna basa. So yeah. Nagazuti vasiva kaderu Chakazuti maveru Mashiri ya unga ichi nje maririru Pandenge waka pamchiru Nyazudari saivu na maitiru Kwanje peru mageru Mbari kupamba neembeze muperu Kupenga kuritirwe peru Nusaka nagazuti vasiva kaderu Chakazuti maveru Mashiri ya unga ichi nje maririru Pandenge waka pamchiru Zotariza iwona maitiru Zanye peru magiru Luwe vitoni ya kabuda muperu